kuchingamidza ipano pa Sly Media TV apo patino kuigirai zvirongwa zvakasiyana siyana kubva munzvimbo dzakasiyana rangu zita ndinoitwa Tarumbidzwa Rudenya nasi tatiregai timboshanya pachikurubhi Maximum Prison apo patodombonoita hurukuro nedzimwe dzehama dzedu dziri mukati mehusungwa tichinzwa kuti chakamboita kuti vawanike vari mukati mehusungwa chingava chiri chii ena mukomanda akagara naye anonzi NS Chirara regai tinzwe kuti chakaita kuti awanike ari mukati mehusungwa yakanga iri nyaya yakanga iri nau yekuba nezombo. Yakaitika gore ripi? Nau yakaitika mugore ra 2016. Maybe mungatitsananguru kuti nyaya yacho yakaitika makaparira mhosva kupi? Ende yakaitika sei? Mhosva yakaparirwa nzvimbo yekwaMutare. Uye mhosva iyi takanga tichiba tine pfuti. Futi dzataiva nadzo dzaiva pfuti dzakawandisa. Tichitaura zvema AK akanga ari papo aiva 14. Kusanganisira ne 9 mapiston akanga ari papo. Mategas akanga ari papo. Pakonga tiripo isusu takanga tiripo 9. Hapana akanga ari musivirieni. Takaenda tichinoba. Patakaenda tichinoba. Tutaura zvinzvimbo yekwaChiadzwa ndo kwatakanga tichienda kunoita robbery. Chokwadi tikaenda tikanosvika tikanoita robbery ikoko. Asi pakuti takunoti tinge tichizonodzoka. Ndo pandakatanga kunzwa shot yepfuti ichirira, but shot yepfuti yandakanzwa ichirira yaiva mhando yerudzi weAK. Ndo pandakati kuna drive misa motikari. Driver achino misa motikari. Pfuti. Shirati kumberi kwa taa kuenda. Chakwanisunga tichi travela tichienda. Taka misa motikari. Shirati kumberi kwa taa kutuenda. Ndo kwa kanga kuchibuda sound ya pfuti. Taka bata misa motikari. Atewa nayo ya iwa motikari irudzire kwandamu. Tichi misa motikari. Ini indaka buruka. Pati mkuburuka kwa ndaka hita. Ndaka takura 43 dzandaiva ne 2 ma AK wandaiva ndakaibereka 1 ndo yandainge ndakatopinda nayo mposeni kusanganisira ne piston yandakanga ndinayo ipapo. Futi dzakatanga kuridzwa ne masupport achitiridzira futi. Isuo tikatanga kudairana nawo tichivaridzira futi iwo futi. Ndinotipa 9 wedu. Now izvezvi tiripo 3 vamwe vangu vakapararira ipapo. Ndosaka nanhasi ndiri pano pachikurubhi Maximum Prison asi ndakasungirwa kwaMutare ndo kwatakanoparira mhosva mugore ra 2016. Zvichinodaro takasvika pakuti isusu takazoita shortage yema rounds kana kuti mablets mabara ndo atakange tichisina. Zvinova zvekuti nanhasi ndine chivanga chiri apa pachi. Kupfurwa nefuti ipapo nerimwe bara randinaro futi apa zvekuti kuchitoita kakunaya kudai ndiye ndine dambudziko kupfurwa kwandakaita kunga ndaitwa futi ipapo. Asi vamwe vangu vandakange ndinawo apapo. Tutaura zvekuti 6 vakange vatorara pasi zvekushaya upenyu kutoparara kweupenyu hwavo. Tikasvika pakubatwa tikaendwa nesupa nonzi pa CID Central Mutare ndo patakaendwa nesu tikasvika ipapo. Tikatanga kunyorerwa madhoketi kusvika pakunzi taendeswa kukoti. Maybe mukoma musati maenda kukoti ndingada kuziva kuti kwamakanga maenda kunoroba uku. Makanga maenda muchiti muri kunoroba muchiba chii? Diamond yaiva kambani yepaChiadzwa. Panocherwa hatuti I think kuti kambani yenyika. Ndo patakanga taenda tichinoroba. Saka pamakaba ipapo makanga matura Diamond rakawanda sei? Diamond ratakanga tatora ipapo iro racho rairetwa kumari
Ah, Maria karetwa ipapa apo mukoti yakawandisa zvekuti handichatonyatsoziva kuti zvakutoda ndichita some papers but pakataurwa mari yakawandisa diamond takanga tatora ipapo. Zvekuti maybe estimate ingave iri mari zvekuma million here kana kuti yakapinda kuma millions. Mari iyoyo yairetwa ipapo yaiva mari yakawandisa nekuti chakatoista sechishamiso chekuti kune imwe delegation yakazotenge chitobva kuHarare ichiuya kuzoona isusu ipapo nekuburikidza kwekunge yanzwa chiitiko chakanga chaitika pachiatso. Saka Diamond ndiri makange makarisa pai because ndotenda kuti murodi kana vanhu vachifamba munenge mune ma roadblocks ino nogona kusangana nemapurisa anotida kuona kuti mota menyu munei imi makanga makarisa pai. Isusu kutobuda kwatakaita Diamond rainge rakatotakurwa mune imwe bhegi rainge rakatotakurwa neumwe mukomana ainzi Clive siya kurima ndiye akange akatakura Diamond akazofira ipapo. Kumana ye ndiye akanga akatakura Diamond raitowa mu bhegi raitowa pasiti nemukomana ye. But tanga tisati tatobuda zvedistance kubva ipapo patakange tatora Diamond. Makanga muchitori mu fence here yepamaitora pacho. Chokwadi ichocho takanga tichitori mu fence zvinova zvekuti takanga tatonetsana nevanhu awa. Awa ndo vanhu vavanhu vekuti ndo vakazoraisa polisi sapoti kusanganisira vamwe vedu vataishanda navo kusvika pakuti vakauya vakazotivharira kumberi ndo pakunge vachitanga zvakare kutiridzira pfuti asi pfuti dzakanga dzisina kutangira kurira ipapo dzakanga dzatangira kurira matakapinda umu ndo isu tisi takatotanga kutoridza pfuti matakapinda umu kuti tizosvika pakutora Diamond. Ini chandakatanga kuita ipapo ini ndini ndakatanga kuburuka mukombi nekuti ini ndini ndakange ndakagara nemukomana ainzi munyarare aiva driver ndinaye aripo panapa mukomana anorarama ndini ndakatanga kuburuka zvira kuti pakunga tiri 9 apa futi dzedu dzainge dzakawandisa kudarika isusu because uku taifana kuenda tiripo isusu 28 but vamwe havana kuzokunda kuenda saka futi dzainge dzakatowandisa saka chandakatanga kuita motika ichimira ndechekuti ndakatora AK ndichiibereka imwe yacho ndokubva ndaibata mumaoko nekuti takanga tanzwa sound that sound yakarira AK ndinotikana futi kana kuti bara rikarowa pamotikari rine imwe sound inoburitsa like pakandwa simbi saka ndo pakarira futi ndakanzwa sound ichibuda futi pamotikari zvira kuti motikari yatakanga tinayo ine payakanga yapfurwa saka ndichiburuka ipapo mumotikari ndakanga ndichitopinda mutake cover kuti ndinge ndichitora position yekutanga kuridza futi. Imi maburuka vamwe venyu vasara vakagara muchizoona kuti zvishuwa pana patakutoatakwa vamwe venyu hapana vamwe vakatiza here kutraya kutiza kwakanga kuchida kuvapo but panga pasisina kumira zvakanaka ndikutaura zvekuti yakanga yatova hondo nekuti isu tairidza pfuti hapana aiva musivirien vatairidzirana nawo tingori taingova vamwe chete saka yakanga yatovawo asi nhau yekutotiwo takazongokurirwa pakuti isusu takanga tisisina zvakakwana pakunge tichiridzirana nawo pfuti asi pakamboda kutizwa but zvinhu zvakanga zvaoma panga pasisina zvekuita ipapo handinganyatsikuziva zvangu kupatsanangura. Iwo vanotaura vachiti kune vakaparara but handingazive kuti zvakafamba sei kusaidi ravo ndo mutauriro wandingaita ipapo saka mashoko amakaudzana muri 3 masara maona kuti zvishuwa mabara edu apera
endi vanabe edu atikurwisana nawo vachiri kungoenda chete saka tikaramba tichirwisana nevana ava isu mabareda apera tinogona kufawo mashoko amakangoudzana muri 3 pachezvenyu makatarisa gold renyu makatarisa vari kukurwisai ndiye kuti chi nguva yekutaura pakanga pasisina asi action kana kuti kuita kwemunhu ndo kwakange kwakungoratidzwa ipapo inini ndinoti ndakazotoona vamwe vangu vakatoiswa cheni dzekumashure ndotaura kuti pamunhu I think kuti anga akaiswa cheni dzemaoko dziya I think dzaiva 4-4 pamunhu dzainge dzakasunga munhu ndakazotowaono vari pasi kuburidza kwekunge inini ndanzi yenzapo ndichinosimudza maoko ndichisvika ndichikandirwa cheni ndikanzi zvisunge ndikazvichisunga zvechokwadi ndopa vakasvika vakandiisa dzimwe cheni ndopa ndiri kunotorwa ndichinoonawo vamwe vangu vairi vakange vakasungwa but vainge vakaradzikwa nemadumbu panguva yacho iyoyo asi ndichiona futi vamwe vainge vakatorara kuratidza kuti havasi kurarama vanhu ndo zvakanga zvichiitika ipapo hapana akakwanisa kutaura neumwe kuti tasara 3-3 hapana aiziva kuti tasara 3-3 nekuti yakanga iriwo apa munhu akanga achirwira upenyu hwake ndo zvakanga zvichiitika ipapo futi dzamataura makanga madziwana kupi kuti muzoti tichida kuenda kwaChiadzwa ndokwatoda unoshandira nasi futi taiva ne 14 maak kusanganisira ne 9 mapiston atakanga atinawo ipapo nemategas atakanga tinawo futi takabva nadzo kumozambique ndokwatakabva nadzo tichiuya nadzo muzimbabwe munomo kuti tizoita robari iyoyo ndomiriro wazvakaita mazobva pamamabatwa maenda kujeri makagara nguva yakareba sei musati maenda kukoti kunotongwa makorenyu ndakagara almost a year gore tisati tatongwa tiripo pamutare remandi but maigara sei because muri kutaura kuti makanga mashudwa paside up negumbo saka zvaifamba sei panyaya yekurapwa ipapo ndinoda kutenda prison yakandibatsira zvakanyanya nekuti vakaedza kumhanya mhanya zvisingaiti nechipatara ndikarapwa makumbo angu ese ainge akaita raundi akazvimba ndainge ndisingagoni kufamba kana kufamba nemakirashi chaiko ndainge ndisingagoni kufamba asi ndakasvika pakurapwa kusvika pakuti ndaakutanga kugona kufamba nemaclash kusvika ndazotopora I think kuti ndakazototongwa iyeni ndakange ndatopora saka pamakazopinda mukoti muri 3 neshamwari dzenyu makatongerwa makore mangani kutongwa ndakatongwa 45 years 45 years mumwe nomumwe 45 ichokwadi saka pamakanzi Ernest makore atakutongera i-45 years pamhosva yamabatwa munayo wakanzwa sei uchinzi 45 years panguva yacho yandakanga ndichitaurwa sekudaro mukoti handina chandakanzwa pamwoyo pangu kana kuti ndine kurwadziwa kwandakaita ndakazotanga kunzwa kurwadziwa kana kuti kutanga kufunga nezvazvo ndava kujeri kuti saka makore 45 years ndiri mujeri ndakatanga kufunga makore andaiva nawo ekuberekwa ndikatora 45 aya ndikaona ndichiti pa 45 ipapo ndichibuda jeri rangu inini ndine 80 years ndakatanga kusvima misodzi kana kuti kuchema ndakagara pajeri ndichitanga kufunga nezvazvo sekutongwa kwandakange ndaita asi pfungwa yakamhanya kuuya mandiri ndakambofunga mweya wekuda kuzviparadza ndikati hazviri nani kuti ndife nekuti zvangofanana kuti ndichabuda ndine 8 years mujeri
Saka zvangu fanana kuti ndienda tongofa saka regai tindingofa. Asi tiri ipapo umwe wangu ndiye akandidzora akata no usabatwa nepfungwa idzodzo regai tione kuti ndezvipi zvatingasangana nazvo aya aiwa mashoko akanga achitaurwa neumwe wangu nyaya yakange yava kuitika ipapo yaiva nhau yekuti zvangofanana nepatiri panapa tine chaplain vanouya vachitidzidzisa nezvekunamata kana kuti ukuru hwaMwari ndozvakangofanana neikoko kwatanga kanga tiri kwaMutare paiuya mapastors achitanga kuparidza zvinova zvekuti takazotanga kuona kuti zvinhu zvatakanga tichiita kana kuti zvinhu zvatakaita ataifanira kuti tidaro asi nekusaziva takatoroita saka izvezvi isu takufanira kuti tive tiri vana vaMwari tichitevedzera zvaMwari izvi zvatakaita izvi tochizvisiya tichikumbira ruregerero kuna Mwari wedu uku kwaiva kudzidzisana kwatakanga tava kuita tiri vatatu sekudaro okay saka magara muri muno musungwa hama dzakatanga kushanya here inini handisati nambosangana nehope ora nehama regai ndikutaurire pane panga ndisina kunge ndakuudzai inini ndiri munyika yeZimbabwe ndiri muforena ndiri nobva chibaro ndiri chibarwa chekuMozambique ndokwandinobva asi vandaiva nawa maZimbabwean asi ndiri muno muZimbabwe ndine dzimwe hama dzizhinji dzirimo muZimbabwe but handisati ndamboona kana hama yangu imwe chete yakambosvika pano kuti nditi kune ari kuzviziva here handitozivi ndiri kungorarama semunhu ari kuchengetwa naMwari namba dzandinadzo inini ndedzekuMozambique handina kana mumwe chete wandine namba dzake dzemuZimbabwe asi dzekuMozambique ndo dzandinadzo asi variko vanhu vazhinji vekwaChirara vamwe vari muHarare vamwe vari kwaRusape vamwe vari kunanamurehwa ndo towadziva nemastawo kunana John Chirara na Nyasha vana Nunura Chirara na Stella Chirara vari muno muHarare vamwe vacho vana Barbara Chirara vari muno muHarare asi handina kwandingaziva namba dzake ndokutaura kwandingaite sekudaro maybe we talked chidzoka uri muno mukati mehusungwa ndinotenda kuti munombogara sevasungwa mese makagara nguva yekuti pamwe makuenda unorara zvida pamwe muri palunch mashoko edzidziso amunombopanana pachezvenyu because mese makapara mhosva dzakasiyana-siyana ende dzine maparirwa dzakaitwa mashoko edzidziso amunopanana makagara pachezvenyu ndeyekuti chii nguva yedu zhinji tiri panapapa ndeyekutoti pamwe kutondiona kwamatoita ndisina bhaibheri inhau yekutoti ndazongobuda ndichimhanya-mhanya kubva musection mangu asi nguva yedu zhinji ndeyekunge tichitaura nezvebhaibheri tinga tichidzidza nezvebhaibheri zvira kuti madzidziso yedu isusu ndeyekudzidzisana upenyu husingaperi upenyu hwatichasangana nahwo kumberi uye zvakare dzidziso yedu iri pakuti isusu tisaluze hope nekuti kuita ndekwaMwari hakusi kwenyama saka nerimwe zuva Mwari anogona kungoita kuti tiwanike tiri panze pari kuraramirawo kana kuti patakabva saka tinongogara tichidzidzisana nezvebhaibheri ndinovimba ndinoverenga bhaibheri kuna mabasa chapter 12 kutanga pavhesi 1 inotaura nezvekusungwa kwaPetro asi Petro asungwa akatanga kunyengetera arimo mutrongo zvira kuti iye haana kuluza hope kuti ndasungwa akatanga kunyengetera zvinova zvekuti nanhasi isu tiri kunyengeterawo kuti tizoitirwawo sezvakaitirwawo Petro ndo dzidziso dzatinenge tichidzidzisana zvedu tiripo pano pachikurubhi maximum prison saka mashoko amungadawo kuudza
dzingave hama dzi mamango ma friends enyu atakarasikirwawo nawo mashoko amungada kuudza hama dzacho angava ari mashoko ekuti chii mashoko anikataura kuhama dzavo chekutanga ini pakaradzikwa vamwe vangu handipazivi asi ngoti mashoko anikataurawo kuhama dzavo ndakukumbirawo kuti kune ivavo vavasara nawo vachiri kurarama kana kuti vamwe vana vachiri kukurawo vavaudzewo kana kuvadzoreredza kuti nhau inoti kuba kana kuti kutora chinhu chemunhu nechisimba zvinhu zvakaipa hazvisi zvinhu zvakanaka unoguma wapa nzvimbo isina kunaka kana kuti kuguma wazotoparara nyama yako chaiyo saka ndinongovakuridzirawo hama dzachona idzodzo kuti ivo kana ndoziva kuti mafriends angu aiva nevana vakomana aiva nevana vasikana but ndoziva kuti nevana ivavavo vanodawo dzidziso yekuti nzira yakaparara nayo vana baba vavo aisi nzira yakanaka inzira yakaipa saka ndinongotiwo kuhama dzacho Mwari ndio vanoziva imi pamakapinda mukati meusungwa makanga mane umhuri here ndakasiya vana 6 ndinonzi baba Ernesto last boni yangu inonzi Liana saka mudzimai ari kuzviziya here kuti muri kurarama muri mukati meusungwa kana kuti mudzimai haana munhu akatenge amuudzawo kuti ndo zvakaitika ndakasiya vadzimai vairi handizivi kuti kune veukama hwangu here kana kuti wandinoziva angazivi kuti ndiri muusungwa ndokutaura kwandingaite sekudaro saka mashoko amungada kuudza imi madzimai enyu ari mairi nevana zvimwe zvida vakatitarisa vari kuona vanga vasingazivi kuti baba ndokwavari kurarama vari mashoko amungada kuvataurira ndeye kuti chii mashoko andingavataurira chekutanga ndikavaudza nhau yekunamata sezvo vaiva vanhu vanga vagara vachinamata zvavo asi ndinongoda kuti ndirambe nichivasimbisa pakunamata pamwe chete nevana ivavo vava nawo anochengeta vana havasiwo anochengetwa namwari saka ndinongokuridzirawo kuti ivo ngavarambe vachinamata nenzvimbo yandiri ndiri kuvanamatirawo zvakare kuti vange vachiwanirwa nyasha naiye mwari vekudenga ndokutaura kwandikaita sekudaro tichiuya muno mujere ndinotenda kuti mune mabasa emaoko amuri kudzidziswa ringava bhaibheri angavawo makosi mamwe ari kuitiswa muno munana gogo nasekuru renyora muri kuita nderechi so far ndiri kuita mechanics ndo yandiri kuita ndo yandiri kudzidza izvezvi saka izvo zvinokubatsira ichii kuita mechanics muri mukati menzvimbo ino muchiwana zvekuita kuita mechanics ndiri mukati menzvimbo ino izvezvi ndaane hope kana ndaane tarisiro yekuti ndinobuda panze iri jeri ndinoribuda saka ndaane tarisiro yekuti zviri nani kuti kana ndichinge ndabuda jeri ndo mabasa emaoko handichange ndasvika ndichiita panze ko vamwewo venyu ndinotenda kuti mune vamwe muno mujere vamwewo vasati vafunga kuti ini ndoda kuita ichi kana kuti aringoti hazvina basa mashoko amungada kumuudza kuti azoziva kuti aiwa ndikaita chakati nechakati pandinozobuda ndinowana ndine chekubata mashoko anikade kuudzawo vamwe vangu ndeyekutiwo kunge tiri pano vamwe takapara mhosva seni ndakapara mhosva chokwadi kune vamwe vasina kutobvira vapara mhosva vakatopomerwa zvekutoti haana kana chaakaita mashoko anikada kuvaudza ndeyekutiwo ngativei tine zvidzidzo zvatingadzidza tiri pano kuitira kuti patinobuda panze tiwane pekutangira tisazofunga pfungwa dzakaipa dzinofungwa dzekuzofunga kana kuda kuba of course unenge usina chekuita hauna chaunenge uchiziva kana kugona saka ndiri kuti vamwe vangu ngatisangogara ichete
asingatiwa ni iyo teenager tingwa itakana chimwe chete zvacho chaunga kwanisa kunga uchiita uchiparticipate au machiri uri pa jeri chinowa chinozokubatsirawo remangwana rako ndo zvandikatauro kuvamwe vangu koma shoko mairi kana matatu amungaudze kunana gogo nana sekuru vari kuita kuti munge muchiwana zvekuita muri mukati mehusungwa ndiye kuti chii vana gogo mukataura nawo yana gogo nana sekuru ndinonzwa kufara zvisingaiti nekuti moyo yavo yavanayo vane moyo yekubereka timbonzwa mahistory emajeri ekudhara atora kuti vana gogo nana sekuru vatinawo izvezvi vane moyo yekubereka ende vane zvizhinji zvavari kutidzidzisa nekuti nguva zhinji kana kuti nguva dzese tinenge tinawo vachitidzidzisa zvinhu zvakanaka uye vachitikurudzira kuti tinge tine mamwe mabasa atinodzidza kuti tiite tiri panapa zvinova zvekuti mangwana zvinozotibatsirawo kudai varamba vakadaro uye vasaitira isu chete kunyangwewo nekwavanorarama kunze uku kune vanoda kutodzidziswawo nekuti rudzidziso harusi rwekuti tinge tichidzidza pajeri chete kune vanoda kutodzidziswawo panze kuti vasatosvike pakuzouya panapa patiri saka vana gogo nana sekuru ndinovatenda zvisingaiti kuti kudai mwari aramba achivapa moyo wenyasha netsitsi uye azovawedzera mazuva ekurarama panyika tichipendera chirongwa chedu zvimwe kuda hama dzenyu dziri kuMozambique kune vari kuona mashoko amungada kuvataurira mashoko ekuti chii zvimwe kuda mangwana vanogona kuzowanikwa vari pakati penzvimbo inoyi vauya kuzokuonai mashoko andingataura kuhama dzangu dziri kuMozambique muno muZimbabwe kusanganisira na South Africa Malawi ndeyekuti ini semwana wenyu kana kuti mwana wavo handisi kurama ini ndakatadza ndinoziva kuti tiri panze tine zvimwe zvinhu zvatinoona sezvinhu zvakanaka asi zviri zvinhu zvakashata iri nhau yekusaziva asi kana tazosvika pano ndosaka vabereki vedu tiri panze vaitikurudzira kuti tiende kumachechi yaiva nhau yei yaiva nhau yekuda kuti tizive chakaipa nechakashata saka ndinongotiwo kuhama dzangu iniwo ndiri muhusungwa ndakatongwa makore 45 ndiri pachikurubhi maximum prison havaitotsitsiwo kana nyasha dzvaidai paonekawo kana mumwe chetewo zvake anombouyawo pano kuti ndizivewo kuti chii chiri kuitikawo mudzinza rekwachirara kudaro zvimwe kune vakaparara kune vasichiri kurarama ndozivawo nekuti handina kana chandiri kuziva ndiri murima kuti ndizive kuti kune here ari kuziziva handitozivi saka dai paitawo kana pane vakateerera kana vari kunzwa kana kuona paitawo mumwe chete zvake angambosvikawo pachikurubhi maximum prison ambondionawo ndimboziva nezviri kuitikawo mudzinza rekwachirara ndo kutaura kwandingatauri sekudaro Koko ruzhinji rweZimbabwe rakatarisa rubatsiro rwamungada ndotenda kuti une zvaunodawo kushandisa zvakaita semafuta ekuzora nechi rubatsiro rwaungada kuti vari kuonawo vamwe mawewisha dzedu vakukwanise kuzokubatsirawo zvi zvaungada chekutanga chandinga kumbirawo kumhuri yeZimbabwe chekutanga ndinongotanga ndataura nhau yemunyengetero kuti kwavanenge variko aiwa tinyengetereiwo kwatinenge tiri kuno kana nesu tinongonyengeterawo kwamunenge tiri nezvibatsiro zvembatya dzekupfeka chaidzo idzi tisatauro zvekudya mafuta ekuzora taura kana matauro egeza zvinhu zvekuti ndinenge ndichitobatsirwawo kana kukumbirawo kune vamwe kuti ndinge ndichibatsirika nekuti handisati ndambonawo kana mumwe chete akambouyawo kuzondionawo kana kuzo ndibatsiridzawo ndiri mukati mehusunga saizvozvi saka ndinongotiwo kumhiri yeZimbabwe kutadza kunowanika anotadza anoregererwa sekubvuma kutadza kwandiri kuita kuti ini ndakatadza saka ndinongokumbirawo kuti kune vane mwoyo wetsitsi werudo vanondirangarirawo iniwo Ernest Chirara
ndo kutaura kwandingaite kumhuri yeZimbabwe. Ndinotenda kuti vakawanda vazvinzwira vachakubatsirei mukoma inesi.